vaira nekuti vakarerwa naprogress. Isusu tisu takarerwa chaizvo chaizvo zvomene kubva tichiri kukambaira tisina chatinoziva, tisina chatinacho. Takarerwa neSouth of in fact tisu taive South of Mandalay. tisu tanga tiri South of Mandalay. Thank you so much my brother for taking us this far. Aiwa titende Tikutende. It's one. Adina maipe adinoda. Shanokumbira kuteka iswa.